Pamuri mese hapana anoziva kuti sei Mama VEE vachipfeka dress ivo vari murume. But luckily you have me, Hasta PV, the best and your favorite YouTuber in Zimbabwe. Nhasi ndichafumura masecrets ese ende ndichakudzai futi reason inoita kuti Mama VEE vasaposte mudiwa wavo pasocial media. Let me start by telling you a quick recap of Mama VEE's story. Mama VEE vakamboita gardener. Vakanyatsoita gardener chaiche, garden boy to be precise. And Mama VEE vanoti kwanzi ivo vakaita zvemagetsi. Is an electrician by profession. And the foot, what's so impressive inyaya yekuti Mama VEE vane ma-supportive parents. Ana mama namudhara wake anovasapota zvikudaro. Ine mudhara waMama VEE ine ndakatanga kumuonera paakauya achitocelebrata mota yanga yatengwa naAdmire. Paakatenga rere zimota zihomberere. Ndokukangana zita raro mariziva, but zimota zihombe, zimota zisvino rakabva mubepa, hani mungozviona. And futi chimwe chinhu chinonakidza, Mama VEE vakamboposta vachiti kwanzi mama vake ibest friend yake, and this is clearly evidenced by mapost anomboiswa naMama VEE achiendesa mama wake out. And this is nice. And tochienda panyaya yekuti sei Mama VEE vachigara vakapfeka madress apewo murume pese pamavidhio vanoonekwa vane madress. Rege ndichikupindurai, ende futi panapa ndichanyatsopindura kuti sei Mama VEE vasati vamboposta mudiwa wavo pasocial media. I think ndisati ndakudzei nyaya yedress, rege ndichange ndambokupindurai nyaya yekuti sei vasati vamboposta mudiwa wavo pasocial media, his lover. I think zvinoita kuti Mama VEE vasaposte mudiwa wavo pasocial media. The simplest answer ndeyekuti Mama VEE wants us to be curious. By being curious, zvinoita kuti Mama VEE varambe vari relevant. It will make him stay relevant forever. Mozoti Mama VEE anogara achita kuti vanhu vangoramba vachitsvaga nyaya dzavo, ende munotoziva ma-allegation anoteserwa Mama VEE. Ndichamataura kumberi uko. Izvozvi ndoda kumbotaura nyaya yekuti sei vasati vamboposta mudiwa wavo pasocial media. And I think futi zvazvakashatira, I think zvakafunga Mama VEE kuti vasaposte mudiwa wavo pasocial media. Maybe vaitotyototi vanhu vachatanga kutozotsvagiridza nezvemunhu wanenge waposta kuti ko munhu wavaposta uyu asheya chii, ende Mama VEE vasheya chii, vangadanana nemunhu uyu, kana kuti kwanzi vanhu vanoti chiko, vanoti iyi yaasarudza haisi type yake kana chichi. Ndotoziva vanhu vanotaurisa. And I think this is the other reason yakaita kuti Feg mufana waChihwa asaposte face yemukadzi wake. Feg vasingazivi Feg Chihwa mufana waChihwa, ende musi waakaroora pakauya mazimota anopisa, but mapicture acho akarohwa photoshoot dhiere maroro. Vakaita kuti mukadzi wake atarise kuside, Feg ndiega anongobvumidza kutarisa kamera. Vakatohwandisa face yake kuti isaonekwe nevanhu. Ndofunga vaitya kuti mukadzi wacho anozotsvagirwa zvinyaya. Like zvakamboitika, ini ndiri munhu anoshanda nemaexample, like zvakamboitika pana Holiten paakabva orora mukadzi wake uya ne10,000. Pakazobuditsa mamwe mapicture uchinzi ye mukadzi warora Holiten akambodai navotsheti chichi. Saka I think ndo zvinoita futi kuti Mama VEE vasaposte munhu wavo. Ende futi for business wise zvinoita kuti vanhu varamba vari curious, ende kuti varamba vari relevant. Nyaya yochingonetsa kuti he isusu setisati tamboona mudiwa wavo kana chichi. And is the other reason futi inoita kuti Wingidi asaposte mukadzi wake. Wingidi mukadzi wake vanongomuziva vanhu vashoma, ende vanomuziva vacho vakatopiwa mutemo kuti musafumure. Musafumure. Saka inini I think ndo reason inoita kuti Mama VEE vasaposte mudiwa wavo. Okay guys, sorry for disturbance. Tisatenda kure, ndoda mbokudza kuti vasina kusubscribe vari kuona Hasta PV, amana ndokumbira kuti musubscribe. Toda kutosvika 100,000 subscribers gore risati rapera. Ende futi ndoda kukudzai kuti kwane chinhu chinonzi Hasta Shots. Hasta Shots I think is the best in Harare pakutora mafoto
nemavideo, and I'm the most affordable in Harare. Ndoziva kuti ndine maprice ari pasi kunda munhu ese. For example, tine imwe package yedu, highest package yedu yemuchato inoita $400, but vamwe vanhu vanoshuta muchato vanoita $1,200, and our lowest package inoita $200 kukushuta yemuchato. And vanhu vanoda futi kushutwa mapersonal photos, mungobata nhamba ndeidzodzo dziri pascreen. Vanoda futi malobola, muringoona guys kuti Hasta Shots inobata basa. Saka kwezvinoti akuchidzokera kunyaya yaMama VEE. Mama VEE handiti achimbotaura panyaya yekuti sei vasingaposti mudiwa wavo pasocial media, but pane imwe nyaya inombobuda uchinzi Mama VEE vanodheta Lorraine Guyo. Ende nyaya iyi inenge yakatanga Mama VEE naLorraine pavaipostana vachiita unge vanhu vanodhetana, vaitombopostana vakahagana vachiita unge vanhu vanodanana, but vamwe vanhu vanotomboidismisa nyaya iyi yekuti Mama VEE vanodanana naLorraine Guyo panyaya yekuti vese ma-content creators. Content creators can do anything to grab your attention. Muri kuzviona? Saka ndozvinoitika panapa, because pane imwe post chiro chakatotarisa latest yakapostwa naMama VEE vakacollaborate naLorraine Guyo, vaitotaura kuti love is sweeter but when money enters it becomes sweeter. Vakangopostawo vari vese, but chinoita kuti vanhu vagodismissa relationship yavo inyaya yekuti pamwe pavanoposta vari vese riri advert. Vanenge vachitoadvertisa imwe kambani mudescription mefoto iroro. Saka relationship yavo haizonyatsi kutorwa very authentic, ende futi hatisati tatomboona vachitaridza kuti vari padhuze nekunyatsoukisana chaiko chaiko. Kwete kuti todaona vachikisana, but havasati vanyatsokushowa on the camera chemistry kake kekuti vanhu vanodanana. Saka vanhu vanongoidismissa relationship yavo vachiti relationship yaMama VEE naLorraine Guyo ndeyekunyepa. Ndeye Lorraine Guyo futi anomboacta naDhewa, mwana waDhewa anonzani Peter, handizoti Peter ndimudhara wake kana kuti ndiye anomboacta naDhewa, and achiacta naDhewa vanhu vanombofungidzira kuti Dhewa ndofunga ndiye akamboita mukomana waLorraine Guyo zvemashuwa, because havasati vamboposta vachitaridza kuti ikapo, vanongoposta vachiti ikapo yemaskits. Saka vanhu ava vanenge toti vakaita sei vakambodanana muchiwanda, ndozvinomboasuma vanhu. Toenda panyaya yekuti sei Mama VEE vachipfeka dress ivo vari murume. Some people they think Mama VEE is gay, but inini saHasta PV, here's what I think. I think Mama VEE vanopfeka dress vachiacta vari mukadzi panyaya yekuti inogona ingori kana expression of art, or at least imitating women. Ndozvo zvandinofunga, because takanyatsotarisa kustates pane inonzi America's Got Talent. Pane vanhu vanotomboya vachishokesa talent yekuimitate famous people. There's this kid futi akatomboenda achiimitate Trump China chichi. But I think Mama VEE havo vanhu munomu vanogona kusavanzwisisa, because munomu people may not regard that as a talent, kuti iwewe wanyatsokugona kutedzera mukadzi sezvo anoita zvese mafashion expression. Mama VEE vanenge vachitomagona nemafambiro anoita mukadzi, and sometimes vamwe mavideo vanesera kana zvimapilo apa nekumashure. Saka munomu vanhu vanogona kusazvinzwisisa, but if this is art, he's doing a great job, because usatambe nekuti kwanzi iwe wanyatsotedzera mukadzi zvokuti vanhu vanenge vakukufungira zvinhu zvakashata, which means vari kugona basa. Ndo maonero andokuita vari kugona acting, because acting unofanira kuti zvinhu zvese zvinyatsokulook real. Chero munhu achiacta achiurayiwa nepfuti, he must or she must look dead. Anofanira kuita unge munhu afa chaiko chaiko. Anoona that is acting. Chero vanhu vachitukana pamamovie vanofanira kutoita unge vanhu vakavengana. Makaona kuti pamamovie esatinoona pane vanhu vaya vanomboacta mapati ekuti ndo vanenge vari mavillains, vane utsinye, zvokuti isusu panopera movie tete tomvenga munhu uyu, totofunga kuti atori neutsinye in real life. Izvo munhu uyu anogona atori kana munhu anotenda uchechi, munhu anogara nevanhu zvakanaka. Saka if this is acting, Mama VEE vakapenga, because usatame noti unoacta zvokuti unoita mahaters ekuti vanhu vanenge vachikufungira zvinhu zvakashata
Saka, a round of applause. Let's also talk about the smart side of Mama V, because takanyasotarisa izvezvi currently Mama V vakalauncha inonzi Mama V rice. This move ndineona iri smart panyaya yekuti iwo Mama V pane post yavakamboita kare vachikorokotedza Lorraine Guyo anga ane brand rake remabraids, ende iwo vakatobvaisa joko papost iyoyo vachiti hey, amwe macontent handichazivi zvavakanyatsotaura, but vaitaura zvinhu zvokutaridza kuti amwe macontent creator akangwara. Inini ndoda kutofungawo kuti ndoita chinhu chakaita sewo, ndokupai project yakaita sei. Ende parice vakagona panyaya yekuti rice is a product iri universal. Rice rinodyiwa kwese kwese, anomuzvona chero munhu uye anozviti haina handidyi sadza anodya rice. Vana vadiki vese vanodya rice, ende vanhu vakawanda vanodya rice. Chero pamuchato rice riripo, rice nesadza zviri main. Chero munhu achizoti ivegetarian kana kuti munhu anozviti kwanzi anodya nyama mumwe haadyi, rice rinodyiwa kwese. Zvosiyana kuti dei vakaisa masweets, kune vamwe vanhu vanenge vachiti masweets hatimadi, ndeye vana vadiki. Kana kuti dei vakaisa mazepe, kwengonzi mazepe ndeye vana vadiki. Saka rice vakagona kuti vakaisa chinhu chekuti vakatanga vaconsider audience yavo yekutoti vanhu havanondoona vanotangira like pa20 years zvichikwira kudai, ende vanhu vanotangira pa20 years ndo vanhu vanobika. Ende munhu yese, chero munhu anovaona pasocial media handimozoti Mama V atori nemafollowers anosvika 1 million. Saka munhu wese anenge achida kutombotesta kuti Mama V yakaita sei. And also futi apart from testing the rice, pane vamwe vanhu vanenge vachida kutongosupport kuti chero rice iroro richishata, chero rangonzi ndera Mama V, tikufanira kungoridya, tikufanira kuritesta. Saka ndo panhu pandotaridza kuti ari smart, akanyatsokufunga product yekukupichirai. Ende paakalauncha rice rake riri pafunction yaakaita, private function, unfortunately I didn't get invited. Avanondinvite, ndenda kutonotorawo mapicture nevideo. Wow, kwakune maceleb kuMama V rice launch, kwakune maceleb, timu rakawanda rakauya. Saka patime inoni ndoda mboti ndimbokutaridzai kapati kadiki ke nonzi chi launching day Mama V rice. Mumboona vanhu vaivapo, ende musaskipe video rinoni because pane zvimwe zvinhu zvandichada futi kukutaridzai pamberi pevideo rinoni. Saka keep on watching. Kutaurirwa hunyi mwambaredze gotsi woye. Welcome to my channel. The video is sweet but the launch is sweeter. One great entrance. Hey. Ndaingoita zvekuzwa kuti ndakanaka asi musi uyu ndakazvionera ndakabuda kunga panze kuitonga get out. Decoration was on point. Vana chiu master vanga varipo, zvanga zvakangonaka, mwana wese wanga ariyo, maviolin achiplayiwa, babangu namai angu mai South anga ariyo, vana Dhani vanga variko, vana Pastor Joe Daniels vanga variko, mai Juju baba Juju, Magic nemumwe munhu watisingazi. Oh, ndotakurwa we. Right, nguva inoni ndoda mboti timboplaya tumwe short clips twa Mama V. Hello Michael Machiwa. Chamurundisira mugrupu rema10 days chi? Zvekutsanyira ndinazvo, chamurundisira mugrupu chi? Mota ndinadzo, marriage ndinayo, makombi ndinawo, chamurundisira mochi? Kundisa mugrupu rimwe chete nana mailodza. Mailodza nyashi chaiyo kuti munhu anobarwa naye havana. Chikafu chaicho chekuti vaje January. She's doing an undercover, you don't see. Totsanyira marriage kuti dzaita sei? 2025 varume ngavatitsanyirewo. Kana usakanditsanyira ndikutsanyirewo, usakanditextira ndikutextirewo, usakandifonawo ndikufonerewo. Ndo moto yandina this year. Kana ndakuda kutsanya ndane something, a mission to accomplish. Ndakuda maflash ndakati ndaisi pana pa flavors ese aripo kubva kunana mango, lemonade. Ndatorowa mixer. Ma biscuits ndati kana muchida uyai mutoro ma flavors ese aripo, ma banana, vanilla, strawberry, my biscuits, my flavors. They sent now what you can. I'm being rude for what? I'm just outspoken. I'm just speaking my mind. I'm not rude. This year, this was October, and this one. The business and on my own time because he's really. And my lords are not going to noise. Then means I won't confuse somewhere. My lord is going through jobs process.
chasara yepreps maronda basi, but she's going through jobs process and namunhu andiri kubatsira. Imagine dai takatora Jona mukana meho. Manyazozvionera mega kuti talent apa rakazara, but chinhu chega chanyasonakidza panapa video ndezvekuti makanyatsotarisa story yaMama VEE. Tichibvisa nyaya dzese dzekuti pane macritics avanopiwa nevanhu vanombonzi vadai, but zvinhu zvinonyatsondibata pastori yaMama VEE yese ndeyekuti munhu aitombova garden boy, kwete kuti ndikushora magarden boy, but munhu akati kwanzi handifani kulimitwa neposition yandiri izvezvi. Iwowo uri kutoona video rinoni, zvinofanira kungokudza kuti usalimitwe nepanhu pauri. You still have potential yekuti unogona kubudirira, unotoenda umberi. SaMama VEE ane muri kuona, he was a garden boy, but izvezvi vakuchikwanisa kuita launch yekulauncha rice ravo rekuti macelebhu ese anouya. Saka this story inongotitaridza the power of consistency, persistence, hard working. Ani muri kuona. Thank you for watching Hasta PV. Musakangano subscribe. Mana ndakatomirira macomments enyu mese because I reply to every comment, because I want to be your favorite YouTuber and to be the best YouTuber in Zimbabwe.